Zviri pano zvinorwadza. Vhidhiyo randiri kukupai panapa nhasi rinorwadza. Hama dzangu, ndine nyaya mbiri dzandoda kukupai panapa pamusoro pemvura. Vanhu vari kupera nemvura. Asi ndisati ndakupai nyaya idzi, ndine chikumbiro kwatiri. Hama weye, vabereki, ngatichengetei vana. Nesuwo ngatizvichengetedze. Ngatichengetedzei upenyu hwedu. Vanodhakwa, please, ndapota, kana madhakwa zviri nani kurara ikoko. Pamunenge madhakirwa ikoko, musada kuedza kukrosa rwizi. Kunyangwe turukova diki chaitwo. Tine nyaya yatisina kuisa hedu panapa, yakaitika zvakare kunonzi ku DMC kwaOdzi Ada Tranzau. Mumwe mukomana akarasikirwa neupenyu pakarukova kadiki chaiko kekuti tikakuendesai nhasi kusina mvura munoramba kuti munhu akafira ipapo, but kutaura kuno munhu akatorasikirwa neupenyu. So tine nyaya yatiinayo panapa yevanasikana vaviri vakafira mumvura kurwizi rwaSave, vakanga vachienda kundotengesa masolar panel nemabhatiri, tingangoti solar system, kunana Murambinda Bohera ikoko. So vanga vachikrosa rwizi nemota, mota ikaveredzwa ikanyura, vakashaya help, vakafira mumvura. Tiri kukupai vhidhiyo racho. Mushure macho tichakupai zviri kunzi zvaitika zvakare kune vatipawo chimwe chiitiko chiri kunzi chaitika kuchipinge. So ndakukupai mavhidhiyo ava ari maviri. Please, ndapota hama dzangu, ngatiregei kukrosa marwizi, ngatishandisei mabridge. Kana ukangoona kuti mune mvura, ende mvura yacho imwe yacho inenge yakanyarara, yakateramira zvokuti unofunga kuti hapana zvaingandiita, asi pasi apa inenge ichiita semvura iri kubhoila, inokupidigura, inokuuraya, kana kuti unogona kurohwa nematanda anenge achikunguruswa nemvura iyoyo. Mwari vatichengetei nemhuri dzedu kudzimba dzedu. Mwazvita, ngatinzwei zviri pano, asi zvinorwadza. Chiitiko chaitika pano chinorwadza hama dzangu, chinosuvisa. Mushure mekunga vanasikana vaviri vanga vachifamba nemota yebasa vachindotengesa masolar system, zvinonzi vakrosa rwizi kekutanga vakabudirira vakaenda kwavaenda, asi pakuzodzoka zvinotendwa kunzi havana kuzotarisa mvura sevanhu vanga vamboyambuka yekutanga. Izvo mvura yasara ikawedzera sezvairi kuita makore ano, kuti iri kunaya zvakanyanya. Pamwe yanga yanayawo zvakanyanya kudivi raibva mvura, vasikana vakatadza kuzvinotisa. Asi zvazongoitika kuti mota iri pakati nepakati pemvura yabva yadzima, yabva yakata, uku madoors yakaloka. Zvinonziwo kunyange dai madhoo asina kuloka, pavaingobuda mumota imomo vaiveredzwa nemvura nokuti yanga ine ukasha kwazvo. Saka mushure mekuona vhidhiyo iri, tichanzwa hama yemusikana mufi umwe wacho ipapapo achitsanangura kuti chii chakaitika uye zvakafamba sei. Zvakare mumashure macho tichanzwawo zviri kunzi zvaitika kuchipinge. Ticharatidzwa vhidhiyo rine zvaitikawo kuchipinge. Kuno kwakanaka. Kona imi ndakaona vhidhiyo retu vanasikana twainzi twakanyura maSave. Ndidzo hama dzenyu dzaitaurwa here? Aikaka. Oho. Vakafa vari vangani paya? Vanga vari 2. Shame. Vakura sei? Muzukuru wedu kana ne 23 years, mwato yake. Yeish. Ndakaona clip so yakakandwa pa WhatsApp. Ndakanyatsa kuona hwana achitakurwa anga ine mabraids so. Akapedzera kubudisa wacho kanga ine break. Ndiye muzukuru wedu. My godness. Anzi chii chakaitika? Anzi vaida kupinda here pichi mvura yakagara, saka moto yakabva yadzima yapa pakati pepichi, tofunga yakamwa mvura. Mai. Mvura apa yakawanda kwavashaya hewo. Yei. Vanga vari kuenda kana kuti vaakudzoka? Vanga vaakudzoka, bhozi hanzi vakamboenda. Pakadaro saka tonga pakudzoka vakangofunga kuti hatinoyambuka, tinzi tamboyambuka yakadara kudaro. Asi ivo havana kuzoti yanga yawedzera manje. Hanzi vanga vari kuenda kundoisa masola?
vaitotengesa masola acho vaienda vaita zvekutenda vachinotengesa kumaruzevha ikuko. Solar system. Ndakaona mabhatiri mamwe aibudiswa mvura imo malithium wati. Ndozvavaenda vachinotengesa. Saka vanonzi vakanga vayambuka kuteni vachienda pakudzoka manje manheru apa. Wanga wausiku here? Anga asiri usiku nekuti zvitonzi vanhu vemumavhileji vakange vachitovaona vachitoenda, asi pakange pasina kuti vanovabatsira sei because mvura yanga yakawanda. Jesus. Nekuti hanzi vana here vaitokudza mombe ndivakatozodedzera vachiti pane mota yatorwa nemvura apapa. Ivo hanzi vakatombotanga kufona mota yavo yadzima here vari pabridge papa kuti mota yadzima, vachifonerawo kambani kana vachifonera vabereki vake kuti mota yadzima yabva yaloka madozi nematitidhozi aloka hachato chinochiva chinodai pachiri pacho tikabuda kati chingojambira mvura sii chinongotorwa. Saka ivo vaire kwaMurambinda vari kufonera vanhu vari kwaHarare. Health yacho yakanonoka kusvika mota yaitotakurwa, hanzi vakafa vachingodedzera. Jesus. Vakafa zvinorwadza. Jesus. Ndakaiona so handina kuziva kuti ndakachizobatanidza ndakunzwa vanhu vakutaura kuti makanga maenda kunhamo here kundochema muzukuru wenyu akaeredzwa nemvura kwaSave. Ndakatobuda Sande ichiti abheriyo yake yairiwo komandi airara mubasani. Saka mairongoti achega imbotanga naenda kuchechi ngezobuda akuzorara achifa. Tine urombo zvikuru. Inguva yaMwari hapana zvekuita, asi zira racho rakarwadza. Nhai wedu we, ende munhu anga ari kuzvishandira imwe achitomuka vanasikana vashoma vasikana vanozvigona izvozvo. Kutooneka kuteni tichamboenda kubasa hauna kuziva kuti mwana uyu kwakutonofa. Zvakarwadza. Zvinorwadza. Hey, alright, mwaita basa ndozvandandoda kuzwa. Kuzenga yanguzokunzi kwaMurambinda, saka handisi kuziva kuti ndisave here kana kuti ndichi, asi zvaizi kusaidi kwana Murambinda. Saka ndisave? I think ndisave. Musikana waigara kupi? Musikana waigara kuchitungwiza, mumwe wacho wanga ari wekwaMurewa. Asi kumusha kwake ndekupi musikana hama yenyu? Hama yangu iri kumusha kwaye kuBhowera, but anga asingatombokuendi. Kwakusina munhu waingogara muHarare. Shame. Anga akaroorwa here? Anga asina. Anga asingatomboroorwa, anga asingatoorwa nemwana. Alright. Vachiri vasikana vechidiki. Nga zvakaoma. Zvinorwadza pamwe dai akatombosiyawo kamwana mai vacho vaisara vakatarisa mwana kuti akasiyawo mwana wake. Alright. Please kuchikoro uku vana musatombobudisa vana kuti endai kumba, musabudisa vana kuti endai kumba. Hakuna kumira zvakanaka, Mushashi naChibangwe kaputika, Chibangwe naMushashi zvabatana apa. Saka vana vatombovabuda pakutanga vauya vaenda panzvimbo yakakwirira because hapana vamwe Mushashi vabatana Chibangwe. Tatovaadvisa kuti vaende komira pakakwirira apo because mvura yange yakutosvika pavari pacho. Saka vachiri pari mai, please vanokwanisa kuakomodhetawo vana vavo vaakomodhetei vakwanisa kubatsirika, vasambozama havo. Mvura iri kunogo yakashata. Zvaaita ndozvekutotanga pagoremera, asi zvamboitika futi. Chibangwe naMushashi zvese zvabatana pamwepo. Saka please batsirai vana vari kuchikoro ikoko, vabatsirei. Wagomana, uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yashata, Utindi TV yaba kanjanda, uyai kani muone eutakanja waya waita mukurumbira neUtindi TV amakan komana eta makumbo zofambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa
kubudikidza netelevision. Utende, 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 utende baba. Nesuo tasimuka tarirai.